Vedare tadzoka zvekare nemamwe messages pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regaiti vatapinda mumamessages edu. Anzi hello Nashi, ndinokumbirawo kuti undibatsirewo. Ndine imwe hanzvadzi yangu uyo akadyiswa. Manje hanzvadzi yangu uyu atambura nemudumbu. Harari mudumbu make munenge muchingorwadza. Azama kumbobatsirwa kwakawanda but hapana kana change. So ndinokumbirawo kuti kana paine anozvigona andibatsirewo please. Kana apora tinokwanisa kuzotenda tanzwa nekungodyirwa mari mahara. Please help me. Isusu tiri muno muSouth Africa now, but chero kunenge kwabudira help tinokwanisa kusvika ikoko. Chatava kuda now ndechekuti tava kungorwirawo upenyu hwemunhu akwanise kurarama. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Kana muriko munoziva kuti kana munhu akadyiswa anozorutsiswa sei, please tibatsireiwo mucomment section kana kuti munouya kuinbox kwangu. Regai vataenda panyedu inotevera. Anzi makadi zvenyu mukoma Nashi, please hide my identity. Mukoma ndinokumbirawo kuti vedare vange vachindibatsirawo. Isusuwo tiri kuno kunyika yavatorwa nababa. Baba ndivo vakatanga kuuya kuno, inini ndikazotevera mushure. Zvino pamba pacho apa patinogara pakatakura kurema. Ndakati ndichisvika pamba apa ndakabva ndatanga kurota umwe murume uyu ainge achida kundiita mukadzi. Ndikabva ndatanga kunamata ndiri kuhope ikoko. Murume uya wandainge ndichirota ndokubva angonyangarika. Zuva repiri ndakabva ndarota akakwira pane mhuka yandainge ndisina kuziva. Ainge akaita kupfeka rimwe zibhachi reblack. Tikabva tatanga kurwidzana paya. Pandakazoudza mbuya vedu hope idzi vakabva vati munhu wauri kurota ndivo vaiva baba vepamba ipapo vakashayika. Iniwo pandakaona kuti situation yainge yadai ndokubva ndazobvunzawo vamwe vanoita zvemweya. Vanhu ava vandainge ndabvunza vakabva vati kwandiri baba ava vari kumutswa. Zvazvinoita ndezvekuti pamba apa kana ukangobata mari chete kungochinja mari iyoyo inobva yangopera. Zvazvinoitawo kwatiri ndezvekuti kana uchishanda kungomiswa kumabasa chete. Maroja pamba apa tiri vana. Dzimba dzedu kuti dzinzi dzamira kutongomirawo neminamato nekuti tinotoita zvekuchinjana kana kuri kunetsana mudzimba imomo. Vakadzi vese varipo vanotaura kuti vanotorota baba ava sezvandakaita musi wandakasvika pamba apa. Zvino dambudziko randava kusangana naro nderekuti shewe ivo havadi kuti vange vachibva pamba apa. Kana ndikavati ngatibvei pamba pano, ivo vanobva vati landlord uyo aripo mwana wababa vekufa ava. Landlord uyu haanetsi. Zviriwo zvechokwadi, asi dambudziko manje ndini ndiri kurwisana nezvinhu izvi manheru. Ndini ndine muviri unogara uchingorwadza. Ndakatomboita zuva randakaita sekunge ndainge ndava kurasika njere. Hanzi pane munhu ainge abuda pandiri ainge achiti ndisekuru vangu achitoti dai pasina ini ndingadai inini ndakafira kuhope. Mweya uyu wainge wabuda pandiri ndiwo wainge uchitaura. Hanzi ndanga ndava kutoita semunhu ainge achisvikirwa ndichiudza munhu wese nhunha dzake. Hanzi pandainge ndichiita sekunge ndaiva munhu aisvikirwa kudaro, pakazobuda izwi rainge richitaura zvekare. Iro rainge richiti tinofanira kuti tinge tichibva pamba ipapo nekuti zvekweduwo nezvekumurume zvainge zvabatana zvekare nezvepamba ipapo patinogara. Hanzi zvinhu izvi zviri kutsvaka rinda rangu. Vekwababa vari kuti inini ndavavhura maziso. Vekwedu vakagarawo vainge vachidawo rinda rangu kubvawo ndichikura. Zvino ndakawira mutsime kaviri ende handizivi akandipusha, handizivi anokwanisa kundiburitsa. Ndichikura ndaingorota shumba nenyoka. Zvino dambudziko randinetsa nderekuti murume haasi kuda kubva nekuti iye haasi kurwiswa nezvinhu izvi sekurwiswa kwandiri kuitwa inini. Ndodiko vehama, ndongotama here vowana tava kumwe nekuti inini ndapererwa. Hazvizoiti here bopoto mumba nekuti besides mhepo idzodzo hatina kana imwe problem yatinosangana nayo. Please ndibatsireiwo vehama, ndatenda zvangu. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Zviri munyika umu zvakaoma hazvo vedu we.
Regai vataenda panyedu inotevera. Hanzi hello, please post nyaya yangu ku group kwenyu because I need help pakashata. Hide my name please, I need your help people. Yava mezi yavavira mumoyo, amai kutsva kumusana mwana obva atsvawo mudumbu, apa shungu dzekuberekwa kana kubereka dzizere. Ndine mukadzi wangu ende tinodanana zvedu, hapana kana chakaipa, but amai mufana vane mwana wa sister wavo musikana, vakakura vese vachitamba vose cause age is not different sterek. So amai mufana vakabva vaita pamuviri, then day ravakaenda kuleba musikana ndokubva auya achida kuzoona amai nini, but haana kuziva kuti vainge vatova kuleba. Semunhu ainge angouyawo asina kufona, inini ndakangoti chinyarara kuti wauya then wobva warara wofuma uchidzokera hako. Takawirirana ndokubva tarara tose, tikaita bonde tose, akabva afuma achidzokera hake. After 3 days amai mufana vakabva vabatsirwa, then musikana akabva azoronga kuti ange achiuya kuzoona mwana zvekare nekuona amai nini vake. Akauya zvakanaka hake, but auya kudaro inini naye sevanhu vekuti tainge takambosika bonde ende tiri vanhu vekuti tainge tava kuzivana, tainge tichishaya mukana wekuti tinge tichiita lula yedu. So sevanhu vekuti tainge tichingogarawo mu one room, akazoti ava manheru, inini namadhamu tainge takarara. Iye mwana uyu ainge akaita zvekurara but akakrosa pacho patainge takarara. Takati takarara kudaro, inini nemusikana uyu takabva tatanga kuchata paWhatsApp. Madam hapana kana chavainge vachimbofungira. Akazoti ava mangwana acho ari makuseni, madam vainge vari panze vari busy vachiwacha zvinhu zvababy. Inini nemusikana uyu tikabva tangosara tiri mumba, ndokubva tangorova wejongwe, takangozviita faster ndokubva tatopedza basa. Saka musikana uyu akazogara 4 days ndokuzodzokera hake. Vanhu vaMwari chavakunetsa ndechekuti now nhumbu yavapo, kuti ndirore hazviiti, nekuti kunyange zvake musikana uyu nemudzimai wangu vose vari zera rimwe chete, but kuti ndinge ndichimurora hazviiti, nekuda kwekuti kunyange zvazvo musikana uyu nemudzimai wangu vose vari vezera rimwe chete, but kuti ndinge ndichimutora kuti ange ari mudzimai wangu hazviiti, nekuti kwandiri mwana, ende kuti ange achiuya kuzogara pakaroorwa amai vake oitawo mudzimai ipapo hazviiti. Ndodiko vedare, dzimwe pfungwa ndava kufunga hangu kungotiza ndobva ndaenda kuZambia, iye obva asara achipomera umwe munhu nhumbu yacho, but inini ndichingosapota hangu nhumbu yangu. Nezano handichina, kuyawo pano kutodawo mazano enyu, vanotuka henyu ndiko kuti ndisazozvipama futi, asi ndinenge ndawanawo help. Thanks kune vamwewo vachandibatsirawo. Vedare ndo nyaya yandakatumidzirwa namukoma vedu. Ndakazotoita zvekusefa mashoko nekuti mamwe mavara ainge akanyorwa unongoona kuti zvakangooma hazvo. Regai vataenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, please ndinokumbirawo kuti munge muchindibvunzirawo kuna sekuru Samaita. Handitombozivi kuti idambudziko here kana kuti chingava chiri chii. Mukoma, inini pane zvimwe zvinoitikawo pandiri zvandisingatombonzwisise. Ndinogona kuti paya pandinenge ndapiwa lift, munhu iyeye anenge andipa lift kana akangotarisisa mumaziso angu anobva atanga kutomirirwa. Mukoma, izvi zvatoitika kakawanda. Mukoma, handizivi kuti chingava chiri chii. Unotonzwa munhu achitoti maziso ako ma1, kana kungosangana nemufesi wandinenge ndisingatombozivi, kana akangotarisisa mumaziso angu anobva atopinda ma1. So inini zvandinoita handiwanzotarisana nemunhurume face to face, ndinobva ndangonzvengesa chiso changu. Mukoma, ndisvitsireiwo kuna sekuru Samaita, pamwe ndingabatsirikana, chitupa changu vigai. Mukoma, last week but 1 ndakapiwa lift nemumwe mufesi. Ndakangoti ndichipinda mumota, paakangonditarisa akabva ati, why pandangokutarisa hana yangu yabva yatanga kurova. Akabva atoti maziso ako ma1. Ndava kutotya kutokwira malift cause ndinokwanisa kuzogumisidzira ndatobatwa chibharo. Mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindisvitsirawo nyaya yangu
kuna sekuru ndizivewo kuti chingava chiri chii. Pandinokwira malift mukoma munhu iyeye anotomirirwa zvekuda kutovaka bonde nini. Zvinhu izvi zvaitika kakawanda. Apa tiri vanhu vekuti tinenge tisingatombozivani zvachose, inenge itoriwo first time kuonana. Please ndiforwardirewo message yangu mukoma nashi vedare. Iyo ndo message yandakatumidzirwa naHaiti ndokubva ndaitumidzirawo kuna Samaita. Regai tinzwe Samaita vachitipa dzidziso pamusoro penyaya iyi. Mamuka sei vedare. Nasi regai ndizame kubetsera zvauyawo comment section. Chirongwa chatanga takatarisana nacho tinokwanisa kuchikanzura nokuti tinenge tawanawo vane dambudziko vanenge vachida kubatsirwa. Ndaya nenhau yemusikana uyo. Pane musikana uya ari kutaura zvekuti haagone kukwira kombi, zviratidza kuti even kuenda pane vanhu kana kufamba nemurume kana kusara nemurume akasachiviwa zvikuda kuitwa naye bonde. Zvitaura kuti maziso ake mune zvinoitika zvekuti murume anonzwa kuda kuvata naye. Ichokwadi zvinoitika, zviriko muvanhu, zviriko kuvarume, zviriko kuvakadzi. Asi ndichabata zvishoma zvingangodaro zvichikonzeresa hanzvadzi uya ataura nyaya yake. Ndizozamawo kupa solution yekuti iye ave nedziviriro. Solution iyoyo ndichaida kuti ibatsire zvekare vaya vana vasikana vachangoyaruka, tingati mateenagers, ndo vanosangana nedambudziko senge riri kusanganikwa nahanzvadzi yangu ndisingazivi kukura kwake. Chinhu chekutanga chinowanzoitika, tingati vanhu pavanosangana, chinhu chinotanga kuitika kumhoresana kana kufarirana kwemweya. Ndangoti mweya handina kuti utsvina here kana kuti wakanaka, asi chero uri mweya inotomharisana, pamwe pacho yofarirana. Saka zvinoitika kuna tetava, vane mweya uri pavari, ndo uri kunonoattracta varume avo. Vazhinji vacho vanenge vaine mweya uri weak than what tete, kana kuti ivo tete vane mweya vari kunosangana nevarume vane mweya wakafanana newavo, watingati mweya wechipfambi. Handisi kutuka, handisi kushora, asi uyu mweya handina kuti tete avo ipfambi, asi kuti mweya unopota uchishanya uchipinda mumunhu zvekuti akasazvidzora angarari nemunhu wese waangoona, kungonzi yesi wototorwa oenda kunorara. Unenge uri mweya unenge uchikonzeresa izvozvo. Meno kana pajeka handina kutuka kuti tete avo ipfambi, sekuti mweya wakaiswa mavari. Mweya uyu unopinda sei mumunhu? Tete ava vanogona kunge vakachiviwa, kana kuti kuna tete zitete rakachemedza zita ravo, vopa mwana uyu ari mudiki okura atakura zvezitete iroro. Kana kuti akachiviwa nemweya yesango inosanganisira ari kunzi manjozu mazuva anaya. Kana uri mweya wezitete, mweya unenge wauda kutobikirwa doro kuti udzikame kana kuti uite basa paropa ratete avo. Dzimwe dzenguva varoorwewo vaite mhuri uye vasawa nematambudziko akadaro kunyange vakazovaka mhuri yavo. Kana uri mweya wenjuzu, uyo unenge wauda kutonamatwa nawo udzikame uye utame uende zvachose. Kuti mweya wakaipa ungaite kuti setetawo vatsvagirwe zvirwere ivo vasina chavasara vainacho, nokuti pese panoshandiswa mweya wenjuzu
pfuma ichatsvagwa ipapo inoenda kumvura kuti vasare vainayo ivo. Ndiri kuti kudii ndabata twakati wandei. Muchaona kuti ndigereka nitaure dzimwe dzenguva ndo zvinosangana nateta. Vachaona kuti ivo pamwedzi mumwe chete vane mafesi matatu kana anopfuura matatu avanopfeka. Rimwe zuva vanenge vari nomawo munhu kuva nomawo sekuzvarwa kwavo. Mangwana vanomuka vachitange vanoyuza, dzimwe dzenguva vanenge vasingatoyuza. Ganda rakanaka rakatsvedzerera zvokuti kana ivo vakatarisa pamira vanotoshamitsika kuti ndini here uyu. Ende ndongu kana vari vasikana vamazuva ndonguva yavanofarira kutora maselfie. Rinenge iri nguva yekuti vanenge vakanatswa nevakuru vanogara kumvura kuti vakwanise kunge vachienda kumaketi vachinobata basa ringadiwe neanonzi manjuzu. Saka ipapo muchaona kuti kana vakacherechedza maoko avo mukati nekunze, pane kunaka kunenge kwakaitika muzvanza mavo nekuva soft pamazuva iwayo, zvokuti vakazvicherechedza vachaona kuti zvandiri kutaura ichokwadi. Kazhinji zvinenge zvichikonzereswa nemweya wekumvura rinenge richishandisa vana vevanhu panyika. Saka dambudziko iroro vanofanira kunge vachishanyirwa kune munhu anoziva uye anogona kuita basa iroro uye akapiwa chipo ichocho, kana kumafundisa anokwanisa kurayira mweya iyo ichienda zvachose. Asi nhasi havana muprofita avasangana naye, havana n'anga yavasangana naye, havana mufundisa avasangana naye. Ndinoda kuti vatore sadza, soe sadza chairo ratinobika riya, voita musuva uya kana chishona chekwangu ini tinoti kusinyanga musuva, kugadzira musuva wekuti vazoseva supu vadye. Ndoda kuti musuva iwoyo wesadza vachitaura mazwi ekuramba mweya wechipfambi, mweya wekusadzikama, voita kunge vanonoseva kusikarudzi yavo, vokuseva vachitenderedza musikarudzi chaimo vasina havo kupfeka. Vakapedza izvozvozvo voumburudza mumuto kana kuti musupu, vokandira imbwa yodya. Timboonawo kuti havangawani shanduko iri ipapo. Vedare ndo message yatakatumidzirwa nasamaita vavariro yedu inenge iri yekuti kana munhu akauya neconfession yake ange achizowanawo solution. Ngatibatsirewo zvekare vanzvadzi vedu ava mucomment section. Kana kuri kunzi munenge muine mibvunzo yamunenge muchida kuti ndisvitse kuna samaita, please uyai kuinbox kwangu, kana kuti munongobvunza zvekare mucomment section. Ndichadzoka zvekare nezvimwe zvirongwa munguva inotevera.